Eh, motikari yamuri kuona iyi takanga tigere kuunit k ndokwakuine dare rangu saka taka tine dare rekuya kumasango muno eh, tine mutambo wataida kuita eh, wemwana womuyera soko kureva kuti iye anga ari muyera soko muridzi wemotikari iyi tibva tarangana kuti ngatichiendai kusango kwachaminuka tinoita zvatataka nazvo tiba tabva ikoko iyi ndiyo yakatakura vamwe iri pamberi mashure maamine crv yanga yakatakura vamwe vamwe vakauya netsoka nepakati apa tiba tasvika pano takanotandara iyi mota yanga isiri apa mota yanga iri uku tisakazoipusha kuti uye panapa mushure mekunge paine chiitiko chachaitika saka tauya panapa takasvikogara apa ndopataka tichiita zvataiita ipapa saka mukomana uyu amwawo doro dzimwe namba rakamukunda nobva asumuka tsvimbo dzakadzasara uko kudandara uko nobva anotora tsvimbo idzodzo nobva aenda nadzo kumuchakata uko nobva adzoka apa adzoka apa ndopakabuda mhondoro yainzi nyamasvisa yanga iri pamukadzi nobva anobvunza zvikanzi naiwe soko Tsvimbo dzawatora uko wadzitorerei? Inobva anoramba. Zvikanzi ndati mwanangu tsvimbo dzawatora uko wadzitorerei? Inobva aramba. Akabva asumuka inobva akwira pamusoro pedombo iro. Inobva anonyarara ari ikokoko. Achinodzoka apa. Haana kutora nguva. Kwakwa kutoedza kwekunze. Inobva abva achinzi anga atumwa neainzi Mera Moyo wekuUNTK zvakare. Ane zvaanga atumwa ikoko. Aiwa panapa akabva adzokera. Shoko ratakazonzwa nderekuti mukomana uyu ari kunzi asvika pasurface pane mota yezesa yakanga iripo. Mota yezesa iya akasvika akamira muzasi mota iya ndokuona kuti e, mushairi wemotikari akasiya makii ari paignitius. Iye ndokunopinda mota muya ndokusimudza mota iya ndokuenda nemota iya pachirunga ndokunopfuura pachirunga atasana neroad inoenda kuseke sevhii ndokubuda muroad vaya vese vanga kuchimudzingira nedzimwe mama nemama private nedzimwe hama dzakaita kuti mota iri kuenda iye ndokunobuda muroad ndokurwa kamwana kechikoro kaifamba mota anhu inopinda mugomba ndopavakamubatira vamubata ndopakaendeswa kumapurisa nobva asungwa asungwa ndokuenda kwamakoni aenda kwamakoni nyaya dzake dzakatanga kutaurwa nobva atanga kuita semunhu akurasika njere ari pachitungusa polisi arasika njere kudaro ariko Vakamboedza kuti vaone kuti kurasika njere zvechokwadi here, vakati mukomana pane zvaakudini, pane zvaakuitika. Hanzi kuti chakaitikawo chii kumapurisa, takazoona pasina 2 weeks mukomana akanga abuda, asi abuda mukomana akasvika kwasekuru Moyo, ndo akanosvika asvika akasvika tiri mudare nobva asvikopinda mudare muya tapedza matare isusu iye akabuda akagara pamumengo panze agara pamumengo panze isu tabudawo panze pakagara matanga kumwa doro tiri ipapo paakadzokera mudare akanobvisa hembe dzese ndokunobuda mudare asina kupfeka vakadzi vakanga vakagara panze ndokutanga kutiza vachibuda vachibuda gedhi ndopaakabatwa nevakomana nobva vamurova ndokudzokera naye kuti kumapurisa adzokera kumapurisa ndipaakabatwa nemapurisa nobva aendeswa kwamakoni abva kwamakoni ndopakaenda kudare abva kudare ndopakanzi aenda eh, ndopakasungwa akaenda kuchikurubu akanogara mwedzi inokwana mitanhatu ndopakatanga kuzonotongwa atongwa runyerekupe rwemazwi rwaiti akanzi 9 years ndozvakwaitaura anzi 9 years ari ikoko akaita makore anenge maviri gore retatu ndo 2018 ndo pakanouya achiratidza kurasika njere nanhasi uno ariko ari kutopenga kutaura kuno asi mota iyi mushure mekunge aenda taziva kuti munhu asungwa mota yakanga iri ndoba tapusha mota yanga isina yanga isina fuel ndoba taiisa apo ndoba taisiya iri papo tabva taisiya iri papo ndoba taenda ini ndakazokwanisa kuenda pachitungisa polisi ndikanoudza vakomana vevts kuti murume makasunga uya uyo akasiya mota mukati mesango saka vakomana kuya kwakazoita kuno kasvika mota isina mavhiri mota yagara pasi yakuchinwa kwese kuinjini nobva yangosara iri pairi ipapo saka nanhasi muchiona iri pairi ipapo haina injini izvezvi haina kana chaya zvese zvakatobva isina chinhu tange yagarisa iri musango asi iye ariko iye ariko ari kurasika njere aigara tikapfuura pavelvet uku mhiri kweroti imayambara inonzi chii Riverside. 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 Eh, mbera kutanga yepiri ndopaigara mukomana uyu. Ashandira pamakoni, aita zvemafoni. Zita rake nesenemu yake handizive, asi ndaingoziva mutupo kuti Soko. Hakureva zvakakonzerwa neku ini ndichiona kanganisa kwakaita mhiko kanganisa kwakaita mhiko nezvaairambira mhepo yechitaura ndofungwa ndozvakakonzera nhau idzi dzimire dzakadaro hakuna kana hama yake imwe chete yakateera kungava kuno kwacho kumatare kana kupolisi. Hakuna hama yakateera kuti koti yekutanga takaenda akapiwa rimwe dheti, dheti repiri saka tira kuzokwanisa kuenda kuzokazonzi atongwa. Takati akungobvunzawo vakanga variko kukoti.